nhasi ndasangana naSister Dolores Nyati. She is a pioneer composer for Mutare Diocese. Ndo wakatanga kukomboza nzimbo Mutare Diocese in 1982. Saka nhasi tichamboti vambotipawo vane more than 8 songs, asi vachangotipawo just 4 of masongs avo avakakomboza. Timbonzwa kuti mbiru dzekare tichitenderedza nzimbo dzake dzatichisister nokuti anonzwa izwi rangu, misungo yorufu yakandikomba, ndakawana kutambura nokusema, ipapo ndakadana zita ramambo. Muna masimba ose muchene makaisorurama makanaka kwazvo Mwari mambo. Mambo ropa renyu rakakosha, rakadeuka kuti vanhu varegerere matadzo avo. Naizvozvo tinokumbirisaiwa kuti mutiregerere matadzo edu. Yechi4 out of the people yechi4 kuti Yesu mambo wangu, Yesu mambo wangu, makandifira pachipianiso, ndichitoriro chipianiso, ndinoda kurega kutadza chose. Yesu wangu ndiregererei, ndinokumbira kuti mundinzwirewo tsitsi, handidi kukutadzirai pakare. Sister makakomborerwa iwa powerful. Aiwa Mwari ngaramashikukomborera. Aiwa ndimi midzimu yedu ichikukurara. Thank you. Handiti aiwa baita basi. Praise God.